Pamusoro changamire. Mukadzi wangu ndomuda. Handina kwandikuenda changamire nekuti ari kunditaurira kuti chikafu uchadya mujacho kusvika ndarima fodya. Chimushandira ini kana asingamude akamuramba muna Mei achiti achada mudzimai, ndosaka ndakauya kudare kuti amuchenese amupe gupuro. Akaita 3 times achidzokera uko achimuramba kuti handisi kuda mudzimai. Chii chinotasa kuti vabereki muchiri vadiki amuchitema zvinobva? Ungatadza kuenda mese kunesi? Kunesi tinoenda tese, ndongoti semumwe wangu anosara pakagara pamba. Pamwe pacho munomboenda mese kakunesi? Tinotoenda tese. Bonde harina time kana kunesi iko munei? Ndofunga kugara kwandikuita nemurume wangu, ndakamuka ndikati baba tikubikei. Vanopindura kuti ini handisati ndane mwana akuda akudya sadza. Ndakaswerera porridge, mbiyawo ndinoyamwisa. Vakadzoka ndakati saka maswera kunesi mukuti mubenyu ndiri kudyei. Unopenyu here? Zvimwe zvacho ndezvekutomutsa umwe wangu. Ndofunga kugara kwandikuita nemurume wangu, ndakamuka ndikati baba tikubikei. Vanopindura kuti ini handisati ndane mwana akuda akudya sadza. Ndakati ndofunga vanobuda baba vanoenda kunesi, vanoswera vasipo. Mubiyawo nendisina chekubika. Ndikubikei baba mwana, saka unga uchida kundibika inini here? Ndozvavanondipindura. Ndofunga vaka undibike here? Ndikati ndofunga ndikati moyo mangu ndikangoti saka ndozvavakauya kunditorera here kuti vandiswerese ndichi nenzara. Ndofunga nezuro ndichiuya kumba ndikaoneka ndikati ndikubuda kuma 3 ndikuenda kumba. Mangwana ndikuenda kudare. Ndofunga vakambondipindura vakati inini kudare handiswere. Ndakati saka ndikubikei? Hanzibika chinhanga chirapo icho. Ndofunga changamire ndikangotorawo nhanga riye ndikaisa pamoto. Nhanga riye rakazara mvura changamire zvekuti ndikatadza kana kuidya. Ndakabva ndafonera amai kumba, amai ndikuuya ndisirewo chikafu. Handina kudya basha newabuda wakatibika nhanga iyi. Ndofunga ndika Ukona sei upenyu hwako mwana? Ndizive changamire kuti kwandikuenda kune rwendo here. Iwe ndiwe unoziva kufuga kuwana sadza. Pamwe anokunyepera kuda. Ari kuita bonde newe? Kubonda. Asi kundipindura chaiko chaiko akutaura kuti akasimudza Kubonda kuita kuratidza kuti kune upenyu here? Zvimwe zvacho ndezvekutomutsa umwe wangu. Ndofunga akapinda mumba akasimudza 2 liters emafuta. Akaita sei? Akapinda mumba akasimudza 2 liters emafuta akati kuona mafuta aya uchadya mujacho kusvika waneta kana kuti uchandotora chikafu kumba kwaamai vako. Handizoti kana achindidaro ada kuti ndiite sei. Ndiwe mukadzi wake wekutanga? Kwete. Mumwe wacho akaenda. Ndobasa rake. Alright, magarira chiriko sei? Pamusoro ichangamire. Mwana wangu paakauya ruzura anga asingagoni kana kuseka. Ndikati chii zvanzi handina chandatya mama. Kubvira muzuro ndakasvika ndakati chii. Ndandipe zvinobviswa pamwana musikana. Ndorura mwana wangu akasiya nako aka 2016 ndichimuchengeta achienda grade 4 kusvika asvike form 4 ndichimushandira ini. Kana asingamude akamuramba muna Mei achiti achada mudzimai. Ndosaka ndakauya kudare kuti amuchenese amupe gupuro. Akaita 3 times achidzokera uko achimuramba kuti handisi kuda mudzimai. Vabereki vake achikoshiwa nomudzimai ezvinezvi baba vake vabereki vake havana kuuya vakati hatiende. Auya wega. Ngaanipe mwana wangu kana asingagoni kumuchengeta ndinomuriritira. Nomucheche wake wanaye 7 months. Ndogona kumuchengeta. Somukuriro wakamboita. Ndoda kubvunza iwe munhu kutaura wakagara. Uri kuona seupenyu hwana wako? Ndati uri kuona seupenyu hwana wako? Handisi kumboona kwauri kuenda kana achitaura kuti mafuta aya ndakamupa inini ndichidzokera kumurume wako mwana wangu zvinowanika kuwana meseji mufoni yemurume wako mwana kuchidzokera kumusha wako uvake musha achikupinda kuti utaziya wauya nayo iyi kana yapera uchaiwana mafuta muna Mei warima. Akasiya arima akatenga 11 bags fertilizer. Akasara hanzi no 570. Grocery raakatakura uyu unofunga riri kuma 80 US. Iye akasara hanzi no 570. Akamupa 20 US yo transport. Anogara kumukwasha. Mena kumiri kwake yako. Kune kumba kwenyu musikana nemurume wako? Nemurume wangu ini ndofunga tachangu takagara tese tikagara gore. Tikagara gore. Kugara kwatikaita takabva tarima. Ndofunga mbi yangu ndakamubatira mameseji achikumbiwa mari negirlfriend. Ndikati ko basha newo chiko chamukuita ichi. Akapindura akati munhu haarambidzwe kuita zvaanoita. Ndofunga akatora mari zvechisimba umba yatange tasara nayo. Tabva kunotenga fertilizer. Handina kwandikuenda changamire nekuti ari kunditaurira kuti chikafu uchadya mujacho kusvika ndarima fodya. Musha wangu ndakaibuda but mumwe wangu kana achinditaurira kuti unotora chikafu chavabereki vako kumba kwavabereki vako. Handizivi. Handizivi kwaari mama nekuti ini musha wangu ndachiri kuuda. Ndotaura ndichivana ngavaende kuvarume mazuva aite seakwaniswa. Uona chikonzero chikuita kuti atadze kupaza musha wake. Anoda musha wake. Nokuti ari kuti handikwanisi kuti apa mwana apa mwana. Ona but munhu anenge akamuroora manje anenge akumberi pakanyanya pakuziva kudarika ani. Iye anenge ari kusafisa chete. Ndokuti churi churi chiita chirani vano vanhu achisiya. Akaona DVD achikuita oita kuDVD ndototiva zvakanaka achienda ndozvaari kuita. Kana ipapa mufunge changamire. Baba vakandigadzirisa vakataura kuti pamusoro changamire ndokuti last court ndakagara pasi nemhuri asi murume akatanga kutaura nyaya yekuti inini mukadzi uyu handichamuda nokuti anonditi inini ndine kanhu kadiki kana ukanzi une kanhu kadiki kakazvara akazvara mwana kati ko saka iwe sei vakandira kudaro saka dambudziko hombe manje nderekuti uyu mukadzi uyu ari kuitika nemurume tinenge towirirana kuchana asi amai vake yozveni asi anga achitaura kuti amai munin'ina waamai vake akandituka zvekundinhika zvezvamene mukambotaura matukirwa makaitwa naamwene venyu kuna maruzi vanhu. Funga ndingati ndamwene wangu vadiki munin'ina waamai vake vakauya vakapinda vakavapakurira sadza vakadya vakati makadzoka rini ngona yemuroora. Ndikati ndikadzoka musi weFriday. Chakakupai kuti muende chii uyezve nhasi madzoka nhasi ndingonzwa muchitaura kuti amwene wangu inini havakudei sisi vangu ini havakudei ndinouya ndakakuvingai. Handizive kuti kundivinga kwavachaita vanenge vachida kundirwisa here kana kuti handizive mama. Akataura murume wangu akati inini mukadzi handichada ndofunga akandiramba pamberi patezvaro vangu vakuru. Akataura kuti ndine dzimwe mhosva dzandikapara kwanga ndiri ndakabatwa ndine mumwe mukadzi. Saka zvokuti imba yawaigara iwewe ndakuisa mukadzi wangu ndichaita purani dzekutoti pamwe iwewe pauchadzoka uwane pekupinda. Sorry changamire. Mukadzi wangu ndomuda. Changamire ainge ari mashoko ekurwadziwa nemabudiro akaita munhu wangu munguva yaakabuda. Saka iwe unoramba uchiteedza zvakaitika pokutanga unoramba uchidzokerera. Mashoko avari kutaura ekuti ndakataura ndichiti chikafu muchanotora kumadziwa. Ndakataura musi mumwe chete ndichingobvunza ndichiti madzimai chikafu chamakatakura ndo chakasara here pane zvinhu zvamakaita zvinhu zvamakatakura izvi. Ndopandakangotaura ndichiti kana zvakadaro pazvinenge zvatiomera munomboendawo kumadziwa ini ndichiitawo zvandinenge ndichiita tichisangana pakati. Madzimai ndokumbira ruregerero. Ibva achikumbira ruregerero mutaure kuti kana kubva nhasi ndikakutobikei unofanira kundidaira. Wazvinzwa? Unofanira kudaira munhu akakutobikei unofanira kumuita sei? Kudaira. Hello? ndingabika zvakaipa here? Zvakanaka chose. Chii chinotadza kuti vabereki muchiri vadiki muchitema zvinobva ukatadza kuenda mese kunesi? Kunesi tinoenda tese, ndongoti semumwe wangu anosara pakagara pamba. Pamwe pacho munomboenda mese kakunesi? Tinotoenda tese. Bonde harina time kana kunesi ikoko munei? Hapana chakamboita. Kana uchimuda kumubata kudai somukadzi wako, kana uchimuda mubate pamberi panapa. Saka pfungwa iya. Musoro ichangamire, panguva inoyi handina chandinokwanisa kuti ichi panguva yanenguva yatiri ndinoti chandikunongedzera kuti ichi ndinokwanisa kuenda kunobvisa kwana atezvara. Ndandikutotiwo takarima pamwe mwaka unoteera kuma ndikuziva kuti kwana atezvara kune mhosva dzandinadzo ndinoendesa. Chinokonzera kuti atezvara vanyanyoviravira pfungwa inyaya yekuti unongodyara mwana wauchisa so singe huni chikutidzoka. Dai pamwe pacho uchigara mwana wavo zvakanaka, unototaura natezvara vako ukavakumbira zvikaita kuya kwaita kunokufamba netso une mari zvinokosta. Pamwe pacho panokonzera mukatogara mwana wavo zvakanaka. Unoendorangana vabereki vako utsvage mombe hwani munhu wakatimbonyaradza mudare munomboita 350 wazvinzwa? Izvo changamire, rege ndigonoshawa. Unoshava utsvake indogara nomwana wangu zvakanaka, timbomupai nguva tasvedza. Amai, mudumbu musitoro munozvara chura, munozvara vanhu chaizvo. Zvimwe zvacho mazvinzwa asi hamuna kuzvinzwa. Mazvinzwa? Pandokukurudzirai ndopekuti kana mukagara nemwana kumba, pamwe pacho vana vanonetsa kuchengeta. Pamwe pacho munoudzawo vana nokuti ndakutongotaura bhozi hapana pamunozotaura kuti vamunozotaura sezvamunotaura. Pamwe pacho vana ngavasangozvara zvara. Mafamily planning ari ndosaka ari kuno madhefo zvinobayiwawo vachiona upenyu mafambiro avo kuudza mwana kupedzisira. Ndapedza. Next case.